profita. Newe gamuchira uchiprofita. I receive. Mwari vaite zvine musoro nezvine mutsindo mulife mako. Hallelujah. Oh yes. Ndoti mwari kutikinure from zvinhu zvese zvinokuneta nekuti ndaratidzwa uende mutoro mukuru right now. Amen. Nizwa. Amen. Pandiri kuona right now mfiki kuna nemutoro mukuru. Muombe hombe. Zvekuti ndapinda into a time yandaratidzwa mwoyo wako wakaremerwa. Amen. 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 Yes. It's true. Yes. The advocate. For you there is a new taste. Ndaratidzwa makabata kopra. Joma zira ndaita kuti makashanda mumba. Ambo uipete kuno kutenda. Munokina katala masheketa. Yes. Iwo zvine zvekutamana mwari wemhando iyi. Prophesy. My God. Mambotauroni profita. Ndambokufanira iwo. Ndakambouyawo muchikirina. Ha? Mwari wondiratidza makabata kopra. Ndoba ndaziva kuti munhu ari kuita basa remumba uyu. Zveke nousata itapeze tinomurumbidza. Mwari iti God is where you are right now. Mwari vari pauri papa wati to be very sensitive. Ishe tinomurumbidza. Aiwa ishe wemadzishe. Aiwa tinomurumbidza. Mwari tinomurumbidza. Don't make them. Oh yes.
sound it, prophesy. Oh yes, prophesy. Brother, that's not out in my love place. Tino Muru Meza Marit.